chaitika manzwei maonei. It's a sign yekuratidza kuti pauri panenge pakaiswa a monitoring spirit. Monitoring spirit iri kuona zvese zvaunoita. Pese pawakuda kusvika pabreakthrough inotozviziva kuti ndikasiya munhu achisvika pabreakthrough vatenzi vangu uko zviri pamunhu ndo zviri kuzoenda pana vatenzi vangu. Zvino iyi monitoring spirit ichinzi yauya pamunhu inogara munyama yako. Have you ever noticed vanhu vanoti ndine chinhu munhu waMwari chinofamba munyama yangu? Dzimweni dzenguva ndinochinzwa paruoko, ndochinzwa kuti chaya kumusana, ndochinzwa kuti chaya pagumbo. Chinhu chiri kutorarama chiri mauri. It's a sign yekuratidza kuti pauri there is a monitoring spirit. Unotonzwa mumwe ataura kuti mudumbu mangu mune chinhu chinofamba. Kana vamwe unonzwa achitaura kuti pese pandinofamba ndinonzwa kunge ndakabereka munhu. Kana kuti pese pandinofamba ndinongonzwa kunge ndiri kuteerwa. It's a monitoring spirit inenge yakaiswa pauri. And for you kuti ubvisane this monitoring spirit unofana kuwana deliverance. Zvino manje vakaipa vakachenjera vakaona kuti vakutadza nemonitoring spirit vanokupa inonzi monitoring agent. Iyi manje haigare munyama yako but inoita zvekukumonita iri kunze. Ndopaunoona kuti kumba kwako kunoita mamwe makonzo, imwe type yemakonzo isingapere. Pamba pako yo panoita kunge ndo pa stadium yekitsi. Pamba pako yo ndo panoita kunge pa airport yeMazizi. Each and every day unoti kunzwa chii chiri kuitika. You are now being monitored from outside. Izvi ndo zvekuti kunyange ukaenda kuchechi ukanamatira ukaita sei uchidzoka mumba inotaura spirit yokuti tinotangira ipapo because nansiri mauri. So for that pakutoda deliverance yepamba pako iwewe, so that unokwanisa kusunungurwa from this monitoring agent. Ndoma operations are kuitwa na Satan kuupenyu hwedu. And we need to know. Unoziva here kuti kune munhu wekuti anongoti pese pandinorara ndinorota nyoka. Nyoka iyo yandinorota haina zvainondiita. Inenge yakangonditarisa bedzi. Inenge yakangonditarisa bedzi, inenge yakangonditarisa. Kana ndinongoiona haina zvainombondiita. It's a sign that you are being followed with a monitoring spirit. Andingazivi uri kuzvibatawo here izvi. Ma-agents mangani ndeapi ma-types? Ma-agency anouya panzira dzakasiyana. Kunogona kungoita dzimwe type dzenhunzi dzinongouya pako chetewo zvekuti unofunga kuti ndiwega here unonhuhwa. Kuti pese pawasvika iwo unoteerwa nenhunzi. Kunoita mhuka kana kuti mapete kana kuti makonzo zvimwe zvisingatoperi zvausinganzwisisi kuti chii ichi chiri kuitika ichi. Pako iwewe chete ndo panongozikanwa kunzi pamba panogara pakaurayiwa nyoka mutaundi maHarare yabva kupi. These are monitoring agents dzinenge dzatumwa. And the reason why kuchishandiswa mhuka dzinenge dziri common, it's so that you zvinokutorera nguva to realize kuti pane spirituality iri kuitika. Because gonzo, it's something that is normal. Kunyange ukatoudza munhu kuti makonzo ekumba kwangu awandisa, vanhu vanokwanisa kupa explanation yekuti mambotira kumafumigator. Kunounzwa zvinhu zvinenge zviri normal. Ndo mushandiro unoita Satan wekutigira zvinhu zvinenge zvinoda kugamuchirika. At the end of the day isusu upenyu hwedu uchitokanganisika. Ndine mumwe wandakambonamatira ane nhau yaakanditaurira. Zvikanzi munhu waMwari, gonzo rasiya chikafu kuuya kuzongoruma wallet yangu kudambura mari dzese dzanga dzirimo, but chikafu changa chiripo. Chii chiri kuitika ichocho? This is a monitoring agent yatumwa kuupenyu hwako kuzokanganisa zvinhu. And pamba pako panotoda deliverance. Maybe vazhinji vanogona kutadzawo zvinzwisisa kuti pamba panogoda deliverance sei. Unoziva here kuti Adamu paakatadza, Mwari vanotaura kuti cursed be the ground for thy sake. Zvoreva izvo kuti ivhu chairo rinogona kutukwa, rigototakura chituko. Imba yako chaiyo inogona kutotukwa yototakura chituko zvekuti naiyo iri kutodawo deliverance. Naatenzi paanenge achidawo futi deliverance. So Mwari venyasha zhinji vanofanira kuitira zvakanaka.
handizive kana pari kubatika apo. Ipapo pastatue yambuya Nhanda, this is something that is really deep, but rega ndizvitaure zvishoma. Unoziva here kuti when the statue yambuya Nhanda payakaiswa mutown, circles ema-Christians, Christian circles, they were saying it's an altar yagadzikwa mudhorobha redu. But wona kachiri kuitika, tikanzi taenda kuVic Falls kune mufananidzo wani. Why is it mufananidzo uri kuVic Falls wakanaka but wedu isusu wakashata? Why uchizvivenga iwewe? Urifana kudeliverwa from chinhu chinonzi self-hate. Those people anambuya Nhanda, those are our heroes. If we are able to celebrate our Lord and Savior Jesus Christ for delivering us from the kingdom of darkness, why can we not celebrate Mbuya Nhanda for delivering us munguva yehondo? Those were the people that were used by God to help this nation. So they actually need our recognition so that we can get to that bloodline blessing that I was talking about before. Unozviziva here kuti maKristu mazhinji vakanzwa shoko rakawandisa, vakaparidzirwa masemoni to a certain extent yekuti vaguta nawo. Chavakuda iko zvinozvi is the word kuti ribve from state yeword riuye muupenyu hwake rirarame. But most of us isusu tasarira tiri kushoko zvekuti maKristu ukazvitaurisa ndo vanhu vanotaurisa stereki, ndo vanhu vanoshoropodza zvimwe zvinamato stereki, ndo vanhu vanotuka vanhu stereki. But at the end of the day, chacho chinonzi simba they don't have. Ndinorangarira imwe nguva ndichiri mudiki, baba wangu vangu vari mufundisi, ndakakurira pachechi. Zvaigara zvichindinetsa every day kuti why is it isusu tinopinda pachechi tine hama yedu yatinonamata nayo, but hama yedu isiri kufamba. But baba vangu each and every Sunday vachindishumira kuti Mwari anosimudza vasingafambi. This was a question yandagara ndakazvibvunza inini. Ndotenda yaunogara uchizvibvunza iwewe. Unoudza vanhu iwewe kuti Mwari anosimudza marombe kubva muguruva, but asingatonamati ari kutoprosper kudarika iwewe. Zvoreva izvo kuti zvimwe zvese uri kugona, but pauri pashota chinhu chinonzi simba. Unoziva kuti power is very important in our lives. Ukangosara uri munhu ane mashoko bedzi, your life inoramba iri limited. Ndakati ndiri mudiki ipapo tichikura, ndokumva tanzi tiacte drama. Ndakamba ndatorana neshamwari dzangu. Shamwari dzangu dzikamba dzati iwe nhasi ndiwe uri kuita mufundisi. Saka taiti nguva yeservice yapaitwa chechi, tine nguva yapiwa Sunday school chimboita drama. Tiri pakati pekuita drama, ndokumva ndamira pamberi samufundisi nchiparidzira chechi yangu yavangu maSunday school. Ndomva ndangoti nhasi Mwari watinotenda anosimudza munhu asingafambi. Unoziva kuti muchechi makaita tense, mune maKristu ari kutaura kuti Mwari anosimudza vasingafambi, but makaita tense kuti ko mwana uyu ataurirei zvakadai isu tine asingatofambi wacho. Ndapedza kudaro ndopa ndakati wacho asingafambi ndeuyu hande itinomunamatira ini neshamwari dzangu, ndokumva taenda tumva tanonamatira munhu uya. Vanhu vakatanga kuchema, umwe akada kutibvisa kuti muri kuita zvisiri izvo, iye watainamatira ndokuramba achichema. Chakazoshamisa vazhinji ndechekuti akabva asimuka umva atanga kufamba. Up to this day the girl is walking. Chii chaitika? This is the power of God. Tarisaone tiri kutaura kuti tinotenda kuna Mwari, but simba chairo hatina. Vana havasi kuroorwa, vanorwara vari kuramba vachingorwara, vasina vana, mbereko dziri kutadza kubatika. But unonzwa vanhu vataura tinotenda kuna Mwari ane simba. Ndine mubvunzo wandombo kubvunza iwe wakanditeerera. Ndikanzi nhasi ndasanganiswa newe ndauya mumba mako kana pamwe usiku wanhasi, ndouya nemadomasi 2, ndoita munana mumwe chete wakaitwa naJesu wekuti madomasi aya ari 2 owedzera ongoita kana 16.
unodya here iwewe? Chiri chinhu chimwe chete chakaitwa naJesu, iwewe unodya here? Kana kuti tongonzi tese taenda kulake uku, komba kwanzi kune mwana ari kutadza kuswima uku, pongoita mumwe chete anomhanya nepamusoro pemvura, unosumudza mwana odzokera kumashure. Uchibva ipapo munhu yeye akati uya ndikunamatira, unobvuma here iwewe? So simba tarilimita kuti rinongoshandiswa bedzi nevakaipa. Unotonzwa munhu ataura kuti kana zvazvemapawazi zvazvemasatanist. Kuna Mwari kwacho simba iri riri kutadza kushanda because you as a Christian you don't believe in it. Ndabvunza mumwe munhu zvikanzi munhu waMwari, ndikunamatira mari kubva kuna Mwari. Ndakangoti rega ndimbomubvunza, ndimbomutange. Ndikati uri pakati pekunamata pasaidi pako pakadonha changanbhegi rakazara nemari, chii chinoitika? Zvikanzi ndinotiza munhu waMwari, handidi mari dzezvidhoma. But chaungo uchinamatira chii, you are actually praying for a breakthrough yemari. So tine vanhu vadzidza to ask for things, but vasingazive how to take things into the physical. Wana makore mangani uchi declare kuti I'm going to be a millionaire, your life iri kutoramba ichidonhera pasi. Wana makore mangani uchiti gore rino nderangu ndinoroorwa chete and things are not happening. Chii chaitika? Wangosara uri munhu anotaura, but chinonzi simba chaicho hachisi simple pamusoro paupenyu hwako. The moment yaunoshanda naMwari zvakanaka, power will be seen in your life. Unofanira kuti uchirwara ukaenda kuimba yaMwari unofanira kupora. Unofanira kuti kana usina kuroorwa ukaenda kuimba yaMwari unofanira kuti uroorwe. Unofanira kuti kana uine dambudziko, imba yaMwari must bring solutions to your life. When the Bible is started, for the kingdom of God is not in the words only, but also in the demonstration of power. You need to have power in your life. Nasi mzara nasi ukanzowadenana nemunhu izvezvi akakudza kuti uchazviona, unozviziva here kuti semukrista aurare iwewe uchikwidza nekudzika, kukwidza nekudzika, kukwidza nekudzika. Pacho paunoenda kunorara unototora bhaibheri orisa pasi pepiro. Chii chiri kuita kuti uite zvese izvi? Because you know that you are words only and you do not have power. Uchinzi wamuka mumba mako iwewe ukaita dhuma nemuroyi apinda mumba mako, chii chaunotanga kuita? Unofuga musoro kaiwewe. It's a sign yekuratidza kuti you don't have power. Kana tatendera kuti Mwari vashande muupenyu hwedu, tinofanira kuvatendera kuti vashande fully. Unoziva here kuti simba raMwari riripo pavanhu, but chatinoramba ndevanoshandiswa vacho naMwari. Unobvuma iwewe kuti Mwari anosimudza zvirema, but kuti uzobvuma kuti zvaitwa namubingi ndopanonetsa watakakura nayo pasera. So the power of God is actually being limited nekuda kwekushora vakatitenderedza. Sometimes solution yako yakatouya kudhara, but iwewe une nzira dzako dzauri kuda kuti ishande nayo. You must allow power to be seen in your life. Upenyu hwako kurwadza ukuinawe kuti hauna simba. You must speak things into existence. Ndizivi kana pari kubatika.